Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Pachirongwa icho chatinoti hope dzinenge dzichida dudziro. Kana kuri kunzi munenge muine hope dzenyu dzamunenge marota, please uyai kuinbox kwangu, then mobva mandiudza kuti hope idzi munenge muchida kuti dzinge dzichidudzirwa nenzira dzipi. Regai tibva tapinda muchirongwa chedu chemuzuva randasi. Message yedu yekutanga yakanyorwa iyo yakanzi: makadi yenyu mukomanashi, inini ndinogara ndichingoteererawo chirongwa chenyu. Chitupa changu vigai. Ndiri mukadzi ane makore 34 ekuberekwa. Chati ndinge ndichiuyawo kwamuri mukoma. Ndinoti kana ndakagara ndinozvibvunza mubvunzo, ende ndinenge ndichishungurudzika kuti zvinhu izvi zvingava zvichirevei. Nyaya yangu yakamira sekudai. Handinyanyi kucherechedza hope dzandinogara ndichingorota, asi ndinoti nerimwe ramazuva ndinorota ndichiita bonde nemurume wangu. Asi nguva zhinji pandinorota ndichiita bonde nemurume wangu, tinenge tisiri tega, pane umwe munhu anenge akatorindira. Ndozoti ndinorota futi ndichirwa nemunhukadzi. Munhukadzi uyu anenge achida kuuya kuzogarisana neni pamurume wangu. Kozoti panyaya yekurota ndichiita bonde, ndava nehope mbiri dzandarota ndichisangana nevanhukadzi vaviri pabonde. Asi inini ndiri munhukadzi. Mukomanashi, hope idzi dzandishungurudza. Ndashaya mufaro. Ndaikumbirawo mukoma mundibvunzirewo kuna sekuru samaita. Zvinhu izvi zvisati zvaenderera, zvimwe ndinokwanisa kubatsirikanawo sekubatsirikana kuri kuita vamwe. Ndatenda hangu mukoma. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Saka ivo samaita vainge vari busy. Panguva yandakareceiva meseji iyi ndakabva ndafowadhira kune vamwe ivo vanoitwa madzibaba kuda. So regai tinzwe audio yavo yavakazonditumidzira. Mukomanashe, ndinotenda nawe asisava ndinoinzwisisa. Pane nhau iri kutsanangurwa kuti pane mweya usiri kuda chakanaka pakati pemba yavo. Nasuno semhepo iri kuteera murandarume wavo yakagadzikwa semurandakadzi inomuteera mwakana mazuva. Ndoseke nemuri kunzwa vari kuchema nekuratidzwa vachinzi tirakagare barika, zvireva kuti imhepo yakaturikwa pamurandarume kuti igare ichirarama semurandakadzi wake. Saka zvinoda kuti ivo vakwanise kunamata. Pakati pemazuva avo kune ari kutorindira, ari kutarisa kuti imba yavo ingafambe sei, asiri kuda chakanaka pakati peropa iroro. Zvichireva kuti mukati merudzi rwemurandarume kune munhu ari kutarisa kuti imba ida yagona kuparara. Ndoseke vose pavanoda kufara vachiratidzwa paine munhu akavarindirira. Zvinodudza kuti kune vari kurindirira kuti mufaro ugere mukati memba yavo uparare. Kana uchinge waparara, mhepo yavakataura kuti mweya wavakateketera paropa remurandarume ukwani kuchagona kufara uchinge imba iyi yaparara, kureva kuti murandarume achasara iye asisina murandakadzi, kureva kuti mhepo iyi inenge yarwa shanje, yarwa godo neshanje, iri kuda kusvibisa murandakadzi kuti agone kubuda mukati mechinhu chinodudzwa imba. Nasuno achiti kune nhaurwa yekuti murandarume ane mumwe mukadzi, asi zvisizvo zviripo panzvimbo yepasi, asi zviripo ndezvokuti kune mweya uri kutorwa seshaisano pakati pemazuva ake. Saka zvinoda kuti ivo vanamate, vakumbirirwe kune zviri kudiwa kuti mweya uyu uzorore. Kana uchinge wazorora vogona kuita zvinodiwa nekuendeka paropa ravo. Ndo audio yandakatumidzirwa ichibva kuna madzibaba kuda. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi: morning, inini ndarotawo ndichifamba. Pandanga ndichifamba kudaro ndanga ndichitevedza rwizi urwu rwanga ruchiyerera mvura ruchibva kudhamu. Ndichifamba kudaro ndaona pamwe panga paine mapostori awa anga achiimba, but anga achiimba ari pedo nedhamu. Ndokubva ndatanga kuchema nengoni ndichienda paya pavanga vari. Pandasvika ipapo pavanga vachiimba vari, ndokubva ndapiwa muSamaria. Ndikafuga ndikataura nevandataura navo, asi ndazoona ndava kutamba ndichiimba vhesi rekuti ravi ravi anoda kuti tiponere kuJerusarema. Ndazobva pamapostori aya anga achiimba kwava kupinda mudhamu, but kune saidhi rekumabvazuva ndabva ndazoona kuti kwanga kuina mama vangu nelerusista yangu vanga vachibata hove, but vanga vachiti hatisati tabata. Pandasvika ndagara pamatombo anga ari mudhamu imomo, ndokubva vatanga kubata hove dzavo. Ndakumbira chiredzo, mama vakabva vandipa. Asi chandinetsa ndechekuti ndatanga ndakanda masadza mumvura muya kuti ndibate hove, but mama vangu vabva vabata hove yanga ichiyevedza.
hove iyi yanga ine makala navy blue neka white kanenge ke gold, but hove iyoyo yanga ichipenya. Ndabva paya kwava kuenda kumba kwedu kwababa vangu, ndanotanga kutarisa zvipfuwo zvavo, ndokubva ndati asi mombe dzababa dzinoda kugovewa zvakaenzana kuvazukuru vavo sekutaura kwavakaita ivo baba vasati vafa. Ndabva ndapepuka, but baba vangu vandarota vapenyu, handichazivi kuti zvanga zvichirevei ende hope idzi dzingareva kuti kudii. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi, ndokubva ndaforwardira message iyi kuna madzibaba kuda, ndokubva vanditumidzira zvekare imwe audio. Regai tinzwe vachipatsanura hope idzodzo. Mukomana She ndinotenda hope dzasisa vandinodzinzwisisa dziri kureva nokutsanangura kuti pakati peropa ravo ivo pane nhau iri kutsanangurwa kuti pakati pemazuva avo vagone kufamba. Pakufamba kwavo vachinamata kune nhau yevasikana vemumvura varikuda kubata basa vagere mukati membiri yekunamata vagere kumasowe. Asi kana vachinge vabata basa vagere mberi kumasowe vari kunzi vachagona kukokorodza hwai kuti dzigone kupfugama dzichinamata, vachagona kusunungura vapenyu vanenge vachitsvaga pfuma pakati peropa ravo. Neve pakati pemazuva avo vari kunzi pazova nenhau yekuti vachachemera kuti vanonamata vagone kuzadzisirwa kuitirwa zvinhu zvavo mune zvakaenzana zvisava nekugafa pakana pazvinosarira. Saka zvairidudza nekuti vanokutsanangura pavari kuchinochema vachiti mombe dzevabereki dzinofanirwa kuti dzigoverwe kuvazukuru zvakafanana, zvinoreva kuti nhaka yeMwari Baba igone kugoverwa kune vanonamata mune zvakafanana, zvisati uyu ane mari kana kuti uyu haana, vasatarise ganda vasatarise chii. Ndonhau nechimiro chiri panhau ipi panhau iyoyo. Saka zviri kunzi pane vasikana varipo asi vari kunzi vachabata basa vagere mberi yekumasowe. Tatenda. Vedare ndo voice note randakatumidzirwa. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Mukomana She makadi muri sei nebasa ramunobata iri? Handisi kuziva kana ndauya paplatform iri right. Hakuzi kare ndichifollow hangu chirongwa chenyu, hakuzi kare kwakanyanya. Ndiri mukadzi ane makore 33. Ndine hope dzinondinetsa, handizivi kana muchikwanisa kundiisirawo kuna Sekuru Tembo. Hope idzi kazhinji kadzo ndendorota mombe dzakasangana dzeblack, dzitema nedzitsvuku. Handizivi kuti dzingange dzichirevei, nekuti pakutanga ndakarota ndakagara pamwe pamba pana ndakagara ipapo pakadarika mota hombe dziya dzinotakura mombe, mota dziya dziri 2 dzakadarikidzana dzichimhanya zvokuti. Saka dzavambuka chimwe chakaita chikoronga, so dzichibva dzaita kunge dzabheuka. Mombe dziya dzibva dzatanga kufamba dzichizara sango rese, ndichitodziona nehuku dzechivanhu dzatinopfuya kumusha dziya dzanga dzazara dzichingofamba. Saka ndakapepuka ndiri bhizi kuda kuti nditine mombe dziya nehuku dziya ndizviunganidze, ndichitoti mombe idzi. Saka ndatowana mombe ndiri kuhope ikoko dzibva dzapera. Dzechi2 ndakarota futi ndiri mamakaita muelectric fence, ndakakomberedzwa neelectric fence. Saka ndiri paelectric fence ipapo ndakangoerekana mombe dzakupinda dzichitsikirana dzichipinda muelectric fence muya zvichitondinetsa kuti kumombe dziwe dzisiri kushokwa nemagetsi dziri kungopinda. Ini hadzina kundikuvadza, but dzakapinda dzichitsikirana dzichipinda mandiri muya ndibva ndapepuka zvakadaro. Nhasi ndichibva ndadzirota futi hope idzodzo, ndarota ndichinge ndiri kubira rwizi. Saka pandanga ndichikrosa rwizi rwaone mvura yakachena. Saka pakati perwizi ndauda ndichibuda kumucheto, ndabva ndaona mombe dzichibva direction iri kubva nemvura dzichiita kunge dziri kuyeredzwa nemvura, but dzichitofamba idzo dzichiuya nedirection yandandiri. Saka dzichita like don't attack ndisati ndabira rwizi, but ndabva ndakurumidza kufamba ndikakasira kuita se kuyambuka, idzo dzichibva dzasara dzichiita sedzichipfuura paya pandandiri. Saka pandapedza kuyambuka, pandanda kufamba ndakumhiri kwerwizi ndakufamba, kwanga kwakawanda nyoka, tunyoka tudiki but takawanda zvokuti ndaishaya pekutsika, ndichishaye pekutsika. Dzanga dzakawanda nyoka idzodzo. Pandati arigidze ndijambire ndifambire kusaidi ndikaona same twakawanda tunyoka ito twatusiri tunyoka tuhombe, but nyoka inyoka but dzadziri diki dzakazara. Ndatadza kuziva kuti zviri kuzama kududzira kuti chii. Saka amene ndokumbirawo mundisvitsire kuna Tembo hope dzangu. Voice chero mukachinja chero mukasachinja zvenge zvingori bho zvese pamwe kuda ndingawana dudziro. Ndo audio yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi, ndokubva ndaitumidzira kuna Sekuru Samaita. Regai tinzwewo vachipatsanura hope idzodzo. Makadi mukomana She, makadi vedare, makadi vamwe vose.
ngaindipatsanure hope dzarotwa nehanzvadzidzo. Uyu ane makore 33 arota mombe, akarota nyoka, akarota fenzi inga ine magetsi. Rega ndichidzipatsanura sekudaro. Chinhu chinonzi kurota mombe, kunyanyanya mhuka nevanhu kana tarara, tinoshanya zvakasiyana. Hatifaniri kupota tichisangana. Saka ukaona uchirota mombe, ziva kuti mweya yetsvina iri kupota ichikushanyira ichirwa newe. Mombe nhema dzinoreva kuti kune ushereketwa kana kuti kubatwa kana kuti kuzadziswa zvinenge zvichiitwa kuropa raunozvarwa kuti kudzinza. Tsvuku dzinenge dzichidudza kuti mumusha kune mweya ungozi uri kupota uchipfuta uchiuya uchitanga kuita sekukurwisai. Zvino mai varotawo kududzira kwavo ndeuko. Vanga vachirota mombe dzakasangana. Zviro kuti kune mweya nemweya iri murudzi iri kupota ichita kutandirana zvekuti inopota ichitandwa ichivatarisa. Zvino kupedza dziri kududza kuti vari kurwirwa, vantu vari kuchengetwa nembereko yekwamai vavo. Kana vachinge vachengetwa nembereko yekwamai vavo, ndio iri kupota ichivarwisa. Asi mbereko yekwamai haina simba nekuti haisi yekuropa, asi inochengeta igotovhumbamira munhu orarama. Asi muchazoona kuti kurarama kwamunenge muchiita, munenge muchingoita kunge muri kurarama muri panzvimbo imwe chete, hamuna kwamuri kunyanyoenda kure kunoshamisira. Mari makaibata haina chinonyatsooneka chinoita. Zvamunoita ndezvekutamburira. Dzimweni dzenguva makaita munyama kana wanano kana kuti atingati marelationships aya, muchaona kuti anenge ari ekutamburira kana kuti achitambudza kuti musangane nawo. Saka ndo kududzirwa kwehope dzavo. Saka tinodzidziswa kuti pama muchiona mombe dzichizama kuda kudambura fenzi dzichipinda, nyange dzisina kuguma, nyange asi mweya tsvina iri kupota ichitono dambura kana kuti kupfuura kana kuti kubreka, kutenderedzwa kana kuti kukomberedzwa kana kuti kuchengetedzwa nembereko ikwamai venyu imimi, ichipinda ichimbokutsvanzvadzira ichida kurwa nemi. Ndo kududza kwadzo. Apo pururudzai mhuri yenyu ngaive pasi, nekuti matenderwa kuyambuka rwizi rwamwa muchida kuyambuka. Zvekare mweya ichida kunokudzivisai, asi kumberi kwenyu maonekwa maakuzonosangana nemimwe miedzo, ingave miedzo ichange ichimutswa mune zvewanano yenyu nekumabasa. Saka zvicherechedzei mungwarire zvinhu zvakadaro pakufamba kwamunenge muchiita. Asi maikurudzirwa kunzi dai zvagoneka maona vemweya kana kuti manamata kana kuti maenda kunobatsirwa sekubatsirwa kwese, kuti mhepo iri kupota ichitendera ichikuteerai izorodzwe, mukwanise kubata chinobatika uye chinomira panyika yevapenyu. Muve nesimba mukurarama kwenyu mune zvose zvamunoita. Ndiko kududzirwa kwehope. Maita henyu Mwari wenyu akuitirei zvakanaka, akusimudzirei dzimenyu, kuchengetedzei. Ndatenda. Vedare ndo voice note randakatumidzirwa richibva kuna Samaita. Ndinokumbira kuti kana mukauya nehope dzenyu dzinenge dzichida dudziro, munge muchindiudza kuti munoda kuti dzinge dzichipatsanurwa sei, so that tinoita zvido zvenyu. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.